Nekuti kana chobata bata akuru chine chisiri right. Zvikanzi toita sei? Zvikanzi ngachitoregerwa zvacho. Kwachinobata, kwachinopiwa zuva rachinoremekedzwa kuzvapupu. Ameni. Kunoremekedzwa chiprofita chichipuwa zuva rekuti nhasi izuva rekuprofitwa kuzvapupu ndokwasara. Asi munamate nekuti vari kurwawo kuti zuva revaprofita ribhanwe nekuda kwekuronga kwavo varipo. Ameni. Vaiti vezvivi vari kurwa, ndiri kutsva kumusana, ndiri kutsva kudumbu, kuti zuva revaprofiti ngarirege kuva kuvapo. Saka motonamata kuti muprofita arambe ari naye. Muprofita wacho haasi kudikwa. Ameni. Haadiwi murume uyu, havadiwi mai ava. Haleluya. Havadiwi mai vapi? Haadiwi murume upi? Haadiwi. Haadiwi zinoerema. Ameni. Asi chipo chaMwari chisina kusarudzwa nechechi, chisina kusarudzwa naiye, akachipiwa nani? NaMwari. Saka anofanira kuti ashandire kereke, nekuti Mwari vakati, ndinoda kuti vanhu vaprofitwe, ndipote ndichizivisa vanhu zvandiri kuda. Saka muprofita ndamusanangura ini, aleluya, nekuona hana yake, nekuti haasi wese wese. Vaya vamunoona kuti havana hana dzakavhenekwa havasi vaMwari vaya. Pega pega hapana panoshayiwa inonzi nzambiringa munyemba, imwe nyemba yemusango yakada kufanana nenyemba dzechaidzo chaidzo. Amen, amen. Asi vaprofita vaMwari variko, vanobata basa. Satinoremekedza zuva ranezuro nekuda kwavo vanoramba vachizvininipisa. Harisi nyore kuprofita, unotadza kunzwikwa. Ukambonzi ndokurova, tinombozvinzwa vamwe vanoprofitwa, yaindomurova inandiso nzako, wozoona poitika rufu. Ko zvamakamboti zvindomurova, vange madzimai kugona kurova maprofita echirume. Tinombobvirira ende tinomboonerera kubva kweso kugona kurova muprofita. Amen, ameni. Ndinotenda Mwari akuitire zvakanaka, asi zuva ranyanya kukosha.